Right, muri yeZimbabwe nezuro kwakadeedzwa maministers kufamu, but pakudeedzwa kwakaita maministers aya kufamu kwavamnangagwa kwakazoonekwa mifananidzo yakasiyana siyana. Imwe mufananidzo yevanhu vanga vari papa pakari kuzoonekwa pana VP Kembo Mohadi. Zvinova zvinhu zvakakonzeresa mutauro, vanhu vachibvunza kuti where was general varipi? Handiti vari kunzi vari kuwirirana, vanhu vanonzwisisana. Hazvina kushata kuti vanhu vangoziva, ndonyaya iri kupisa, iri kutenderera mastreets iko zvino at the moment. But ndiri kuona maZimbabwenziwo vari kubvunzawo mubvunzo. Pane zvinhu zvavari kunotisa, vari kuti kose maoko ema-vice president achigara akazvimba. If you look at this hand president VP Mohadi, ameno zvazvingorisoa kana kuti warinyogaina weight stereki. I don't know. Yeah, maZimbabwe, Zimbabweans are not mwari kuti magetsi anetsa chokwadi. Hey, zvino kana zvichidai pamuti munyoro ko isumiti yakaoma topfeka dzakadii. Tell you did to give that man a few dollars to buy suit or work suit zvayo isingade aini. Alright, pari kuza uona vakubudisa hembe isina kuainwa. Zvakatooma. Andori mahwaniwa. It's something maZimbabweans are not. Zvino zvacho nombodawo zvinyarara vatotozwa kuti nyaya yacho ndotendera. Anokona kudziwana zvinhu zvinari basa rese. Having a good time with mini general has gained weight these days. Seems like bra is happy. Okay. They've solved the simultaneous equation by eliminating method. But it's very risky. Kuti unoona umwe VP achienda kufamu iwo usipo panochikisa panonetsa because hauzoziva zvinhu zvekutaurwa ikoko. Maybe he was there. It's just that maZimbabweans havana kunyatsosangana nemifananidzo vachiona VP chiwenga vari ikoko sekutarisirwa kwezvinenge zvakaitwa nevanhu vanoenda kuona kuti where is VP ko zvakaipei. Vanhu vanoenda kutarisa kuti vaone kuti ma-VP ese aripo paposition, since both ma-ministers hatinganzi ndo vanganzi vakosha kudarika ma-VP aya pazvinhu zviri kuitwa izvi. Hapanonetsa ipapo. Anyway, you tell me what you think in the comment section. Ndonyaya ndangondidarike nayo nepanapa ndichikuzivisai.